Ichiti Zanu-PF ino wina. Mu Second Republic, inotunga mirirwa na Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa. Nyika yedu yachengetedza rusununguko. Chinhu chekutanga ndechekuti president wedu vakamira nekuti chakatora nyika yedu haife yakadzokera kumabhunu. Mabhunu vaimbofunga kuti Second Republic tichawana mapurazi, asi vakaudzwa kuti aiwa land reform program yakatopera. Imi varungu chamungangoita kushanda nesu muchitibetsera kuti isu vanhu vatema vana veZimbabwe tidye rifa redu. Tiri kuona maprograms anonwisa mvura ari kuitwa na president wedu. Mukaona mvura ichinaya kudai zvikusina drought, kutaura kuti Nyadenga ari kufara neutungamiriro waMnangagwa. Takava negoo rinotyisa gore rakapera. Gore rino takananga zvekuva negoo rinotyisa. Pfumvudza yakauya yakasvika kumuri yakawanda muno muHarare. Vakawana mafertilizer vamwe havana, asi vazhinji vakaiwana fertilizer. Tiri kuona migwagwa ichigadzirwa na president wedu. Iyo road inouya kuchitungwiza iri kugadzirwa. Idzo nzvimbo dzasara dzepa bridge apo nepane garage pamusoro apo, program yatovapo yehurumende kuti nzvimbo idzodzo dzigadzirwe, mugwagwa wedu uite zvakanaka. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.